azale n'ubuntu ye bitambo azale n'ubuntu na nimba mbere kugera makundi asa Sisi ndio sichukua. Ndio nasema kwa nini? Mara ni pasi. Ini hidup yang kau nama di tadi kampung. Kira mana macam itu depan yang kayak orang depan yang kayu kira ada kotoran muliam kau yang apa itu kaparan. Right, you saw six April last year. Itu pada ini sebenarnya surat. Itu baca apa? Maya, panggil pas sabu. Jawab apa dalam pada kawan juga. Right, itu pada orang yang cuma kenal kawan. Pada orang yang kenal kawan. Asyik juga di kita. Right, itu pada baca acam dona orang buku jenuh kia. Dah aku cakap ame aku tinggal pancing pipang. Kata ini adi merambi sebut. Jimu ini jiwenya amu tinggal. Andi belum tu sendiri. Right. Dah dong tu. Maka benda pun ini bayar. Kata andi apa yang dah. Kata aku di mari lu cakap. Mana September. Berapa September? Juga ni memang. Orang September apa? Oktober. Cuma dah badan apa benar. Juga dah pasien itu. Juga dah sih kan, waktu engkau kita mau dah ida, engkau jawab, sabu kaya pada dah apa ni, sabu begini ni kan kata sabu nama mai kampung ko, you cium cakap dor, lo berani sih handri, dah berani sih handri, lo baida 1.4, asli you pun di orang tu muriang you ni gara up, tu Maria kita skupira, wanjil puri no, adi cari tu gara bas. Maria kita kopi. Saya buka tahu orang sini dah sedang. Kanau ya, rai akan juga pandangan. Oh bau ya, tu mandor maya basu ya, tu mandor senang berau. Mai, saya buka tinggi dah. Ini dah bau ya. Kata anda dah kumah. Kata ayo bawa bikin. Sampai. Kata asing ini yang ini. Dia pun jika bajaran itu dah bajaran. Itu yang bergara. Panjul kuring dah. Anda cari itu. Maria pun jika skupir cantik dengan biasa. Baru dah kau putih pak. Jawab dah kau orang itu. Cakap saya nak nusuk karau terdekat. Ay bantah pun dia pandai. Karena sudah dah sih dah. Faham apa anu karau sekarang. Masuk arung dah. Sabu kaya bau sana bodoh ada rasa campur. Untuk bajaran ini air ni. Dah badar. Ini aja. Yang dia karau. Kata sih. Kata sabu kan ada sekali yang cedang. Kira bani, bos cakap sudah kurang buat muriang buli sih, asyik cai. Cuma dah kira jika nak panen, orang ngau buku, dah pun itu orang garbu luar tu rela, dah pun jauh, untuk bau panen pun sepi, orang yang pun nak sepi. Dah pun dah, kalau nak panen dah sekarang cuma untuk orang panen, kan panen dah buku, cuma itu punya orang panen mak bukan sendirian sih. Cuma panen cuma dua kapal, dah kata macam, kata katanya nak panen cuma untuk apa? Itu dulu boleh kata orang main ini aja dah. Mungkin cerai Maria. Jadi pun mari mangkwan mesti dah nak bayar. Kalau suka mangkwan dah nak bayar. Ayo, mari ni tak. Ini soalan tu sering di dunia tu mereka. Ini sudah kamu tahu ni. Mari anda nampak kabar manusia. Saya kamu jika nak ya apa, cuma dah bayar juga. Itu kita bayar nak bayar. Itu pada di Oktober. Oh, banyak dari sabu, dia dah bandir pas sabu. Cuba dah sabu, dah tu. Cuba dah sana buat ini cadang. Maya awak tu kan ni, andi kurang macam ni dah. Kupoda, akak dulu semua ini siapa nunggu pulau sudah mati. Pada kamu tu nanti mari nanti dari semua tu. Kudilungan si 1.4. Dah itu baca. Semua orang hari ada pasang ke kupal. Saya dah dulu dapat para sana. Pada yang bukan juga itu. Ini yang disebut, ini di Maria, ini yang disebut. Tu bandai hendak pun. Soalnya ini Desember itu pada urusan apa musari. Nyaya apa musari, dia bisa buka dah. Apa musari apa kira kau ini? Kasih coba kita pun makanan nyaya. Jadi ya, ini macam tak bedanya ya di saya kira apa musari. Orang itu dulu ya, oh pada dalam soal TV Desember. Oh pada soal bahasa nanggurat dia ada pun dah kau.
urikula hapo garamu mbaya mai chisimba ndati chisimba ndakakumbira chisimba chinogara ere sabuka satambira mcheto ndoswa kuti gwemba payati chinoisha saka hora saka chitambu chifudairo mati ina ndikona kugara ndamena mai pamwe ndikasara ndikutandire unogona ngwa ndakuda mari ndazoona bhaya chitora ngwa yakareba ubati ahora iyo aibati madinobhadhara chitambu saka kubhadhara kwandinokuita pasi 100 yako ndipe 6 months kuti ndibhadhara mari yako kana kuti ndinotambira $100 pamwedzi ndinotambira $100 pamwedzi ndikati aiwa mari yomutaura amanga mambo ndichana zvayo kuti chitambo chimwiro leo inosara shoma zvine matauriro kana wakuti kuti ndiyo inotambira $100 $100 yacho ndikusomba ndani $80 basi ndapisa $100 ndakupisa ibhadhi ndapira chinoita here ukatanetsana pasi azahora mozowe tobata muzari wakanini kwangari todakwabata wanga sikabati tobauti achitambo ndauya mai vaya vari kuya vakuti yamusotiri uyai awana kuya obva wakulana muzari akati nditengesa munhu muzari wakafuma kutengesa kwauta munhu imari yachitambo ikuya ndimandazokuna kuya vazoti kudini asa vakazoti uya muzara rarairika mamona iri munhu uya rai tovatagara tovatasvika muzari bhaindara obva uya wakupa andifuna kuti ndamubata uya musi wa 16 ndaina musi wa 16 ndaina musi wa 16 uya wakutaura kuti ndatika kuzwa kuti achitambo ari kuramba kuti ndoda $100 anga ndakuda kumupa $100 aiwa $100 takanga taramba tiri zvokuti azviiti kuti ndambira $100 angaoni imwe mari yawandipawo kuti kana $400 chitambo ndaizwisisa ndiri munhu haana kudaro tobva paenda toparadzana muzare ndarasamba kati achitambo chienda musi wa 16 February chidzika uye kuno tobva ndauyawo pandasvika pakasina tobva ndaenda pamusoro apo ndopasabukira tobva ndataura patasiya mupepa ranganekwa naamuzva achibva kuti musakuitikei saka 28 wacho ndaiuya iyo hawana kuuya saka kusvika nhasi ndipo wazoya mazita Okay. Maistam. Mai Mpungu. Tarehe hizo. Inini ndakashandira kare nevamwe mai vanozimaiziimbi mukadzi wemuchinda vakanditi challenge zvaurikutengesa stendi yako une murume akaita chikuru uri kubasa kumurume wangu akuda pekugara havana pekugara ndakati waudza maishira ndikati inini vanhu vanozondinetsa pamberi apa handini ndikazai iye amunhu wechikuru chokwadi baba vavakauya vega tikasangana pabridge basi nepi tikatorana tikadaridzana musha ndikavaudza kuti uyai nemudzimai wenyu kuitira chamangwana akabva waenda akazoya nemudzimai vavo shuwa tikafonera sekuru Pearsons nyeri vakati handisipo pamuzukuru ndiri kujapa kuri kuitwa musangano tobva tadzokera ndikati achitambo hazviiti kuti nditambire mari yenyu ndiri ndega ine ndinoda kuti sabhuku angu anga aripo muchinda anga aripo churo anga aripo nenext door yangu kuitira chamangwana waisawo masignature achitambo vakazouya nemari yavo tikabva tadaidza churo tikadaidza next door yakanga iri kumanyasha tikabva tadzika tobva tasaina robva ranyorwa pepa zvazi pepa renyu rimuda kuti zviitwe sei ndakati inini ndoda kuti azogare apedza kubhadhara mari yandataura 2000 padzimba dzangu inini dzandiri kutengesa pane 4 rooms iripo nekicheni nematoilets neovhoni ne2000 saka ndoda kuti azoshandisa hake zvinhu izvi apedza hake apedzerana nei sekuru wakati zvakanaka ko imimi wachinda muri kuti vakati isusu kuti azobate zvepaumbapo unga apedzerana namai apa isusu hatimupinzi mbuku asati abvisa mutete bakunokwa zvikadzi zvakanaka wachitambo wakabvisa 700 tikasainirana pasi wakabva waenda achitambo wakagara vagara ndakazouya inini kunyanga dziri pasungoro mukadzi vandakatengeserana navo mandati maishila vachitambo wakangoti zvazarega ndibva ndatovabata vachitambo wakafonera vakati September ndichakumbira bhosi wangu kuti ndomboda pashoma zvazi zvakanaka September yamaichila akati mukaona zviri kunetsa maita bata mari yavo yanga iripo mavapa mobudana mosiyana inu nazvo kana zviri kuzonetsa iwo wadzosera mari yavo wobudana ndati zvakanaka vachitambo wakati September wazoti mbuya
bosi wangu ati handina mari nekuti chikoro chavhurwa, saka wati ndiri kuendesawo mari kupi kuchikoro. Ndati zvakanaka. Ndione achitambo vaya vakazofona vakati mbuya wakatanga kuti ndine 500 wazoti ndine 700. Ndobva ndauya pasekuru piaso sekuti ndinofudza munhu pamwe pacho ndinenge ndisina munhu wekusiyira pabasa. Ndakabva ndanonoka kusvika pasekuru piaso. Vachitamba sekuru piaso ndakanga atoenda kumashoko komwadoro vavo zvazingati chinje zvatakanyorerana pasi pakutanga. Mukadzi akaramba 1 ndibaba vachinditaurira zvekuti ndichagara ndapedza kudini kubhadhara tichinje izvozvo. Inini ndibvise 700 nekuti kumba kwandiri kuloja kuri kundirwadza. Zvekuhwara kwemukadzi wavo ina havana kunditaurira pe vakanditaura kuti kuloja kwandiri kuita uku kwakundirwadza. Isusu tinenyaya yekuti kana makaita vhesi jaiva handisi izinzi munofanira kuziva mumari yake handisi saka chikutaridza kuti muzisire mumari yake chii. Handina kuramba mama, ndakabva ndataura nawo. Ini ndinotambira 120 pamba pemunhu pandiri kushanda pawachinzo. Pandaitaura zvemombe zvavari kutaura ndakanga ndakumbira bosi wangu semunhu anondikweretesawo mari kana ndichiendesa kuchikoro. Ndakavakumbira sekuru ndiri kumbira kuti mundikweretese mari. Akati muzukuru ezvinezvi ndine nyaya dziri kundinetsawo mapersonal issues angu kuti ndiri kukwetese mari hazviti. Wadini wataura mari wabata papei yako 120 yacho yekubhadhara. Pandasikirifeza kuti ndokupa $100 ndotomira kuti mukomana wangu anyore form 4 ndichiwapa $100 vakabva wati mari yangu haisini baba. Ndobva ndaona kuti zviri kunetsa saka ndakautendesa imberi because ini ndinoshanda pamba pemunhu ndinotambira 120 ndiro zvandakaita mamba. Handina kuramba kuti handisi kuda kubhadhara no handina. Munhu wandinotemba naye ndibosi wangu wandinotiwo ndikweretese mari kana dzevana vechikoro nekuti ndiri single inoshandira kuomba pemunhu. Saka handina kuramba kuti wachitamba handisi kukupa imari yenyu no. Musha wekutengesa udewai. Musha wangu wandakatsvaga pandakabva nemurume kusanyamani kunyamani. Saka murume uyo akaenda achibva arora mukadzi wake bva vakamusha wake kuMozambique. Ndobva ndaenda kumba kwacho. Inini murume andisiya ndoita sei mai vacho vakati murora mungatomangana netenesi zvekudzoka kumba kwenyu achadzoka nemusha wake. Ndakatora sampuru nasabhuku. Saka ine sei musikuona kuti iye akagara pamusha okupayiwo michana michana. Handini makakupai 700 mauda kumupa ma100 uye akagarawo pamba okutanga okupayiwo michana michana bcause uye ane nidhi yemushaka. Imimi muruda mari mamuda 2000 kawani pamapewa 700. Saka musikuona here kuti mimi muda kupanicha uyo zvakangonaka kuti munobhalansirana ipapo kana imi muri kuti muri musha maikuda kutengesa kushuwa I think 1.3 mukaipiwo iri mutumabhisi and pieces makambopiwa 700 yakabatana zvinofuti logic. Handina kuramba ndakavabvunza ipapo pakaende 700 saka imwe yacho muchake muchindipedzisira sei ndo pakazoita kuti ndiende kwamuzvarini. Iwo zvakawaremera kuti wakupeiwo yese ikawara. Handina kuramba chinhu chandaida badzi ndechekuti mambo azondiudza kuti yasara chanondipawo sei. Ndopatakapesana ipo kuti ndizoti muzvari handina kuenda ndichida ndogaramba mangu bai chiZimbabwe. Ndakati muzvari takanyorana izvi asi changa ndakuda ndechekuti anditi kana andipa 700 handina mbimbichana ini asi ngazondiudza kuti uchapedzisa rini ndo pakatadza. Musha unoshuru kuida ndichadawo. saka imi musatishandisira nenyaya yekuti mane imwe plan saka mauda kushandisa isu kuti muwane mari yenyu. Handisi kushandisa. Saka sei makaramba kana makatombopiwa mukana kuti muite payment plan pakandineta ndekuti vaida mari ndiri kwata ndikuti ndaana bhaya wakatauna bhaya imwe language yekuti munotsvaga saka language yekuti kuendika mudhara kanotengesa chindikana chimudhara katononoka izvi pana kuya nafaida mari saka imimi chandinotaura mudhara ndechekuti imimi kana mamane imwe plan hapana chinombonyadzisa kuti vanhu ano ini ndandazofunga hangu zvinhu chandisati ndandaona zvinhu ndakataura kana kuti inyandichadyangu
right, kana musadi imi mukabva then you don't get, but hamupi maconditions mari ekuti chimupai mari because mari yenyu kabva akatengesa munhu akada kuishandisa. Saka imi pamunofunga kuti yakaungana ndipaka hatina kuti yakaungana anga anguti koshoma achitambo ndozoya ndotora hatina kuramba ndozvandotaura kuti mimi muona yakachekutanga what was the reason yekutengesa musha because munhu akatengesa musha because anga ri need of cash zvaangashira andika ndizvi mari yakangobva kwamuri vaitosvika paro zvakapfuura wakatondibvunza mambo kuti washandisa here mari zvobva zvandinetsa wazi mwatengera here vakomana zvimwe zvinhu mashandisa here mari saka ndakaona masitera ava ndisi kugutsikana nawo baba handina kana kutsinye kana udzosi wandiri kuita nawo bebe handina yadhi yacho yakakura sei yadhi inini anotengesa ivo ndakatengesa 4 rooms yangu ine 20 masbestas ine 7 mawindo mukatokalkuleta zvinhu zvandakakalkuleta ipapo baba wandakavachipisira zvangu nekuti ndikuda unoinda pane umwe musha kuti ndibve kure nekwazinini ndinge ndiri mudhuzo ndinotengesa musi ndosaka ndati musha iwowo handi space yakatenderedza musha wacho hainganguva yakanguva kabva yakavakwa uchiripo haina kana kamunda. Andaitaura nabosi wangu ndichiti omwe munhu apimwe wakati inogona kuita 3.5 hectare. Saka ndiyo 3.5 hectares ndiyo yari kuramba achina hazvo basa ine chandakuda ndechekuidzosere mari yavo nekuti maitiro avo akuita sesimbuka nezvandinosanganawo nazvo pabasa ndinowapa mari yavo ndozvandiri kuda imambo indinoti mutonge ndivadzosere mari yavo. imimi mari yenyu yamunomukowa imari 700 inini pa 120 yandinotambira ndakazvipira kuti chikwere 700 imimi pa mari yamamurifungira kuti mukapiwawo pamwedzi ngeri mari tanga takataura kuti dai aimbona yavo chana kaanouya inozviti $100 zvine mataure kana hafu zvine mataure tutika mukona zvakutaura ngatiitarise situation iri on the ground uyu ari kuti ndikuona $120 saka what it means kana muda more than $100 it means that it has to be after 2 months ndimuzwa nekamari kari kakatika kanouya kawanda then afterwards ozoita chi $100 because kuti muti right now ndikuda more than 100 asi achiwana $120 haiiti because nokona pari kuzotora pamudori muunderstand uyu the reason why akatengesa chi stand yake andika hakuna munhu angada kuti imba yapedza kuwakashiwa 4 room house wotengesa this cheap price hazviitika hazvitonishamisi bambo izvi kuti tichitobva panapa unokwanisa kutozwa munhu autaura kuti mambo imba iyo iri papi nditouye izvozvi nditouya ndopandikutwa ndosaka ndatika inini chanandikutwa chacho kuti ini daenda ndirini bambo mai avo arikutaura kuti handina kubva ndaramba chi payment plan handiti imimi mukabhadhara 700 iyoyo handika imwenda kugara pai pamba penyu handika then mochiwirirana kuti pamari yasara 600 muchaibhadhara mbuya kuti muchaibhadhara sei zvatopera asi imimi mati hamuchadi ipapo wakaramba ndozvatikutaura kapana kuti ubatsirei kuti imi mbhadhara 700 muhamaenda kugara pamba pacho ipapo mamataura ichi ndozvandiri kuda basi mambo kuti vanditaura kuti ndichabhadhara sei yasara nekuti kuzobvunza munhu akugara unonokuriwa utosvika ipapo ndozvandakataura chete kwamuzvare nekuti ndazoikwidzawo kuti ndikuona mudhara piyaso nari kukuriwa kuti ndinyatsobvunzawo ipapo ndine bvunzo rekubvunza nokuti imba iyo yakandiwadzawo kuvaka kuti achandibhadhara sei yasara ndobasi kubudisa pachena hamuchadadi so kana musati manje mimi munotambira matems personal reasons then it means you have to accept matems emunhu achada kudzosera imari because hafaniri kuenda kobaka kuda kudzosera imari iyi contract yadambo because chimwe chiripo ndechekuti akufanira kuita sei akufanira kuti atomirire futi munhu anouya nekeshi kuti akwanisa kudzosera imari unoona sachitambo pai hatingoti ngatitiise wanhu chete kuti nyaya iripo ndekuti inini ndandi kuti inini tiri munani izvozvizvo April andii toti April uno andii end of May ukupayo 250 end of May ukupayo 250 then kuzobva May
kuenda mberi ukupa 100. Nasina kushaka. Tochiita namsa ndikwanise. Ingati mari nyingeze, not mari nyingeze, ndo zvandoda chete. Asi ndisingakanganwa kuti ishirikadzi yangu. Unofana kurira mafuta. Adakurara mawo ane wana wadakuta sei futi. Endo skuli. Wana kwe. Atakamukandira. Ndosa ndikwezo nditi uimimi naye mese munofana kurara. Ati kubva akutakataura nyaya dzakati. Wakanga ati kasi mandari. Aiture katodari. January. Takataura Oktoba, kutakataura Oktoba. Takatosana kwa mzalendo. Jari Wakati November ndicho chimbo dzakaturikwa. Tikatonga nyaya na December. Saka vari kutaura Oktoba uku. Takazoenda kwa mzalendo ndatohataura dai. Abati mambo watotaura. It's okay, zvakatoita vakumasha zvaitika. Tikuti isusu zvatava kuita. This is the new arrangement. And this imimi mukabhadhara end of May mumubhadhara chi 250 or more, and then afterwards it means mune maungoda 3 months. Ndizvoka mune maungoda 3 months muchibhadhara ma100 mari yake yadi yapera. Ndinoyakotora panapa Chiri wise ati zvozoto munozonetsa mari ngaiwe papi pano imimi moyakotora mari papi. Asi mimi mai manje chimwe chiripo manje ndechekuti tikupai this thing because hamukwanisi kutengesera munhu mumba musati mapedza kuzosera mari yeshe. Mambo ndichatokatingesi ndamunoti zvinomedza. Izwai ambo. Izwai zvakutaura. Kana muine misha miviri, why should you keep umwe musha wako? Kana muziva down. Vakomana pane uchazongobarawo vakomana achidake ikoko kugosi ndashambudzika ndinondita izvi. No, it's okay. It's okay. Saka chiita izvozvo. Chiita izvozvo. Ndizvo vatawira end of May, then afterwards meta ma100. Because inini ndangoti inini batsiri ane mhuri ishirikadzi. Inini mudawo mari yake. Saka handi.